aiwa tarisa iwo inini mazina yangu inini tendeuka hii azima hii mazina yangu anchara noti kugarisana kwacho kwanga kuri kunetsa pavanga vaenda Kumba Kwavo apa vaiuya vachiwandira vachimira sore chidenyika munodiwa 3 points sekuramba mukadzi andito inini utaura mukadzi wakwete kutaura dai iwewe amaini ndati handichakuda nyaya yakati neyakati finish dairobva rasiva zonyorwa inini handichakuda ndochikonza akwanisa kugara naamai vangu inini vakastroke vanotorwarawo kukutsvaga iwe ndaidi kugona kuchengetwa amai vangu neotami vangu vagona kuvachengeta saka ini handigoni kunogara kune imwe nzvimbo ndisiya amai vangu vachirwara hade imwe point magari achaneta nomukadzi uyu anga ariwo kuti akabva kumba kwangu aswera ari kumba kwake oya Manheru odzoka kumba kwake handangoya ndaswera naye kumba nyaya kufambisa ndiyoyo 3 tigere kumba uko anofamba raini rese achingotaura nezvangu chete murume uyo akazodai iye akazodii iye akazoita sei oraita chidenyika mupei ndemwapa mwaudza zvamarambirwa novataurira zvamarambirwa chachichirwa haimwe yacho haitauriki kana munhu asazokurambira anotsvaka zvokutaura saka aya achide nyika ndazvinzwa mukadzi amuchamuda mereji yaperera vapi pano handizozvo wakamboroora here chide nyika aiwa ndakamboroora kwete zvekupfuma muupenyu wakambogara nemukadzi here kwenguva yakareba unoona ungani 3 akaendere mukadzi uyu sana akatadza kuchengeta amai inga iri aifambisa tazvinzwa sumuka yenyu amai tinzwe nyaya yenyu taurisa rokuda pfuma yangu washa mazwere ashinyika akuda pfuma yawo ndiri mukadzi ndakagara naye mwedzi mitatu auya musi wa 24 July auya achiti anonhungwi ne2 months nazvino unonhungwi ne2 months sorry ateni nguva yamama baba vati vanoda pfuma yavo havana basa kuti wakagara naye 1 year kana kuti wakagara naye 1 week vari kuda pfuma yekuti wakagara nemwana wavo pamusoro ndotonzwa kubva kwavari baba vazi ndotozwa kubva kwamuri mudachi taurai kuti kugara waita nemwana wangu zvakati vozi varambanaka chokwadi kurambana varambana asi ini ndinozvonotarisira kuti dare rinogona kundibatsirawo kuti vana ava vakagara nguva yakadai saka zvinogona kudai taurisa iri pasi taurisa yacho naanditofunga kuti dare rinogona kundibatsirawo sezvo manzi mukwasha wangu achiti akagara nemwana wangu nguva pfupi saka kuti ndichange ndichamuchaja pfuma yose ndakutonzwawo kudai. Alright. Munhu wagara nemunhu 1 day akati murume wangu wakamupashereni
Amunogara mose. Handi marriage. Hapana mwana apa ndinizozvona ingoro. Kasi mukadzi mama mutora muchimuda. Paisire mumbe yavo yemhindura muriwo. 350. Inoyarini? Ai mumbe imwe chete. Vaisire 2 months. $350. Enda musaina baba. Vane vana vadiki, mutemo wedu unoti muno ampinde vana vadiki